aiwa pakutanga baba kuda kutaura chokwadi ndakasangana naisho akanditi ndikaramba paakazonditevera angaziva kuti munhu uyu ndakambomupfimba akatonditevera achiziva kuti ataura vanini vangu kuti fambai nomunhu kuti angambokupfimbai anditi right akupfimbai makasangana nditi chii chinoitika panosangana murume akasimba nemukadzi akasimba? Chii chinobudapo panosangana murume akasimba nemukadzi akasimba? Chii chinobarwa ipapo? Mwana. Ndauya kwauri Simon. Iwewe Simon ungatenderera iwewe zera makore ari kutauraya ijuvenile kana kuti atanga tisiko ndimi vaviri munoziwana panguva iyo. Iwewe akanga akutaurira kuti ende unorara naye uyu ndiani? Ndati akazokupa masimba kodzero yekuti uyende unobata musikana uyu kana kuti unorara naye ndiani? Kudanana. Ko ukaenda ukanorara nemwana wemunhu aisi mhosva? Imhosva inadairamba. Awairamba. Muchikonzero chokuti inini ndaida kutoroora. Waida kuroora? Ndaida kutoroora. Saka iwe wakazosarira papi? Ipapa tiri kutaura kuti hatina kuzokwanisa kudii. Iwe waenda wamupfimba kana kuti wamubhinya, warara naye, wamusira mvura yako. Mvura yako yaenda kunobarei? Saka iwe waenda kutevera kwakaenda mvura yako? Right. Ini handinzwai patinofamba tese vanhu vari kutosangana nevakadzi vakasiyana siyana, hatikwanisi kuvateera vese. Kwaitika kana kuti kwazoitika mwana handiti munhu wacho anenge atakura akashaya kukuzivisa iwewe kuti ndozviri kuno, kana kuti kutizira anogona kutizira mumwe anogona kukuzivisa ndokuti uzive kuti kune chii, kune zvakaitika, kune zvakasiya. Samachichinzi vatinosangana navo hazvireve kuti tine vapa chii pamberi vese. Yachiteerera manje iwewe wakaenda ukasangana nemwana wemunhu, wasangana nemwana wemunhu uchibva waenda, handiitika waenda hauna kuzocheuka kuti bhebhi rangu riyariye basa rakashandwa, mbeu yakabuda here kana kuti haina. Then waita iwewe uyu akasara ane mbeu, mwana aberekwa, iwewe midzimu yako iwewe haina kushinga kunobuda pachena kuti ndisuwo tauya tapinda mumusha umu, ropa redu rataisa umu, tane mwana wedu mumhuri iyi. Wakasuduruka kureva kuti panguva iyoyo uyu akasara ari kushungurudzika nepfungwa uyu, akasara akushungurudzika nepfungwa uyu kuti ndichazove chii. Imimi iro reyambuka, asi mwana uyo, mimba iyo kuna mayama yakura pakudiwa kuti pave panoripwa. Anoripa ndiani? Iwewe wakanoja zvisiri zvako zvawaifanira kunge usingaje.
wazviziva zvawakaja zvawaifanira usingaje zvanga zvisiri zvako kuenda kunorara nemwana wemuridzi akanga kupa mvumo iyoyo ndiani? ndozvinoita vanhu vese. ini ndakutevera chivanhu ndakutevera chivanhu kuti kana uchiziva kuti iwewe nokuti apa yanyaya kapi zvayanyaya yakuda kuti ichimira senyaya. Saka tinenge takuitresa kuti okay fine uyo aedza kuti ndakariritirawo kuchengeta mwana womumwe wangu ndanga ndiri kuda kuti ndiripewo zvakati. Iwe ukati no negwara randakazviitawo ndiri innocent hapana chandinobisa hapana nokumanikidza. Asi iwewe pawakaenda kunobarira mwana wako uyo akanga ambonyararwa azoenda kunobuda akura avawa vakubuda vachiti chokwadi muridzi wemwana ndeuyu. Mapanzo ndisaka ndataura kuti mhosva yekutanga inotanga kunewo mukadzi. Hauna kuvimbikana kumazuva yako kana kuve neuchenjeri kwamunguva iyoyo wakangoitiswa zvese. Iwewe ukaitawo kuti asejonge ndamupfuura napo tseketse ndiye chaziva kuti pane zviri kuitika here kana kuti hapana. Ndobva waendawo nenyika. Asi mhepo yakaramba ichichengetedza midzimu yako yakaramba ichichengetedza uyo akasvika akaitawo pamiri pamwe akasvika pakubara kudai akafa nemimba aindaka vabereki vake uyu ndio vaite vakaruza. Saka iwewe pako wakaita wakasiya wamitisa ndobva wadisappear mumacrowds. Wadisappear mumacrowds. Uyu akazosarawo uyu ofambawo chiviwo nababa ava baba vakavhurawo tiketi ravo. Mune vana vanganinayo 5 makagona kuchengetedza chisikwa chaMwari 5 munoripawo rora kwana tezvara zvinoringana nezvamakashandirwawo neuyu. Handi mapanzo maripa munenge muri kutendawo zvamakaitira. Then ndodzoka kune wewe Simon dai kuri kuti makadanana nauya akabuda pachena kuti ndio zvawaita. Waitarisira kuti anatezvara vako vaikuripisa chii? Inini anatezvara vangu kana parizvi handina zvinaitarisira asi kuti mhosva ivo vari mumusha atezvara vacho ndo vaikwanisa kutaura kuti patine zvakati. Ndinoda kukufine ndivamanikidze kuti hapana chaunovamanikidza. Ini ndakutevera chitsoka yacho nokuti zvafanana nemwana ari kuenda kuchikoro osvika upoitwa damage. Handiti pane zvinobiswa. Iyo damage iroro ndikuriza ragara riripo kuti damage riripo ina haripo kane naro ndichibhadhara atezvara pane mwana wawandakada damage riripo hapana panisingazoti damage riripo ndinenge ndichibhadhara mukadzi wandikadii mukadzi wani nyanga anga risikana ndati mukadzi wani inini ipapo ndati mukadzi wangu. Amundirambire kana kuti ndini ndanga ndiri muridzi. Hari zvino mukadzi wani. Aiwa hari zvino zvakuti asi kutaura zvanyaya haisi yamanje kaita. Tikaifananidza kuti nhasi ndingabvunza zvangu. Ndibvunza. Ndauya kutonga ndeyekurora here kana ndeni. Ndauya kutongwa panapa ndeyemwana ndeyekubhadharwa kuda kubhadharwa kurera kwaakaita mwana kana kuti ndeyekuroora. Ndeyekuda kubhadharwa kurera kwaakaita mwana asiri wake. Munhu akambokutaurira kuti hama yangu handitika dai iri hama yangu aifanira kunge achiappreciate muri hama nehama ndozvaakataura dai tiri hama nehama
aifanira kunge achiappreciate kutaura wakundiita akuti ndira kundidheerera kana kudheerera darere mazviona saka kana zvadaro uyu handinetso chiteerera aiwa chiteerera uchinzwa mataura kuti muri hama nehama nditi uyu ndo zvaakataura ko iwewe hapana kaelementi here kekuti hema yako mutupo wedu mumwe chete mpfava saka chinonzi mutupo wacho chii handiko kacheni kacho kanokubatanidzana ndiko kacheni kanokubatanidza nditaurira kuti munin'ina wababa vangu munin'ina wababa vangu uyu zvakatauri Simon aifanira kunge by now achiappreciate izvo zvotakaita nemwana rega ndiappreciate mwana wangu aita sei chiteerera yana soko munonyadzisa stereki nokuti apaka maifanira kutoratidza kuti baba nemwana kana kuti brother nabrother handiti mazinzwa you are brother handiti mazinzwa iyeyu mwana wenyu mese uyu chazvinoita ndezvekudai iwewe kuna atezvara vakwati wakaripa handiti wakapedza ndakapedza ndichiroora mwana uyu sori bambo ndangojaira zvokuti handitichi maoko ndichiroora mwana anoroorwa inofunga kwangu inini handika kana uchiroora zvinenge uchitenga atezvara waberekerwa mwana wandakaroora nguyu saka ndaroora vangu mesa ndakaroora mwana upi uyu mabi yangu yotanga kundishainira muzangu handingombo zvakanaka mwana anoroorwa mwana wokutanga nandimi mambo chamudzamba makaroorwa mambuya vedu mune maitirwa mwana kuti iye makaita basa unotinga kuendisawo zvinhu zvakanaka kuti mbuya vafari kuti kuitike dzimwe mhuri mumashure saka iwewe wakabatirwa mukati waenda kunobuda kuti ndiwe mukuasha ndiwe wakaenda kunomira pachamboko chaifanira kunge chakarovawo saka iwewe mwana atezvara vakakuti chii wakabhadhariswa zvii wakaroora wakabhadhariswa chii mombe wakabhadhara mombe ngani mombe 7 mari yemazuva iwayo asi ma300 500 ndichakuti alright saka chinzwai apa takudai zita ndiani Viola uyu mwana uyu wekutanga uyu baba vake vabuda pachena mombe then ye umai yakabiswa ndiwo wakabisa seri mari ndinokutora chokwadi ambuya vakasonditi indikuda chi mombe ndabisa iri mari yandokutora mazuva iwaida ndakatenga dziri mombe kadaitenga mombe kana 3 it was $60 mombe dzaita kuma $12 $18 and so on but vakandindura 60 zvakatondirwadza ini baba vangu vakazoti aiwa hazvina mhosva mwana wangu hazvina mhosva nditi mombe dzawanditaidzi dzikudzomai dzipate mombe nhatu apa vakati hazvina mhosva tikawirirana ndibva ndabvisa ambuya ndipo vazochinja tagaragara vaona kuti pamwe hama dzavo dzakarambwa handivashore ndakwasha paya pani pakaita mistake mari hatichiiverengera kuti yakaroora 600 bvisa ichi iri mombe yaina kubviswa handiri ndo mazuva vakasofa iri mombe yei mombe yomai yaina kubviswa handizvo yomai yaina kubisa idanga ndiyo yakabiswa idanga ndakabvisa yedanga yakabiswa vakambobvisa iri mari saka vakazoshandura vatoona kuti vapakanganisa zvishuwa vanga vapakanganisa burawo chaiwaiwa mombe yehomai haibviswe iri mari kana zvikatoita sei mombe yehomai inofanira kuve iri mombe inotsika saka yehomai haina kubiswa yo ngawati
ungaone 15 years sawa ngori mandara kana ungodaira nokuti ndozvangauri wangari mandara ndovhunza Simon yanga iri mandara Simon ndina ndichibvunza nokuti zvinobvunzwa kumatare mambo vasishe nyaya yatiri kutaura haisi nyaya yekuroora kana kuti ikuti zvakazofamba sei aendepo mubvunzo nokuti nyaya mira nditaure kana makati mira nditarisa inini ndiri kutaura newe inini ka nhau yandakakwidza kudara handitika vaverenga pabeka munotonzika matauro yari kuita saka nhau yacho mataura sekutaura kwamaita masvika pamasvika apapo manje apo mwana wangu uyu kuti ndichimugadzirira upenyu hwake inini ndini ndakuchiona kuti pasekuru vake kwakabviswe chii chandinofanira kubvisa pano kwasekuru vake ndofunga ndio chivanhu chedu handizoni ndakanganiseka aiwa ndio pandiri kuya newe handiwazinzwa ndokuti apa akapedzisira awana pfuma yake ndana tezvara vako kai ndana vabereki veuyu kavo andio vakapiwa mombe danga rakaenda neuyu danga rakaendwa neuyu zvokuroora kweuyu handitika hatisi kutaura izvo airoorerawo mhuri yake iwewe ndiani iye zvino so ndakutaura pausina kuita iwewe pari kuti uyu paakaenda kunofira mukati woyu nokuti mira tereresa mwana akaberekwa uku vana vabereki vamwanasikana uyu vaitarisira pfuma uri panzwisa uyu ndiye akaonekwa ari mudanga uyu achinzi ndiye baba wemhuri akaenda akabisa mari iyoyo saka ndiyo mari yandiri kuda nditaure ndichiti mari iyoyo inobiswa yakanangana kunana tezvara uko avana tezvara vachidzorera mari kune uyu noti vakanga vatora mari isiriyo iwe ndiwe wakanga wakonzeresa noti wanga usiri kuoneka nokuti mwana wavo akabereka mwanasikana pavanga vakatarisira mari iwe ukauya ukahwanda kushado uyo akaonekera akabatwa akabhadhara mari iyoyo yaidiwa akamira semukuwasha akatakura mutoro iwoyo saka pamwana wacho mwana mumwe chete wauri kunzi ndiwo wawakaita namai yangu ndiye mwana wataona saka kureva kuti mwana iyeyo zvekwana tezvara zvofanira kuti zviende asi pamusana pekuti ana atezvara kana vakadya kudhara zvakabva kune uyu kureva kuti izvozvo zvichabva kune iwe kutsika dzedu dzechivanhu ana atezvara vanofanira kuziva kuti mwana uyu vakamudyira kudhara uyu ndiye akaenda kunofira pakati uyu saka vana atezvara avatore pfuma iyo nezoenda kune uyu imwe payment inenge yakuya kwauri yakukukompensata pakuchengetwa kwawakaita mwana uyu ende apa paakunenge pakutarisirwa kunzi mativi maviri imi vana ababa munenge makutarisirwa kuti munzwisise because Mwari akakupai chiitiko chekuti mwana akure ari mumaoko menyu. Then ndichidzoka kuna amai aimini kana kune vamwe madzimai nokuti zvinhu zvitiri munyika zvinoramba zvichidzokeredzeka. Pakunyarara kwenyu ndipo paye panozobuda pane chinzi chakunzi DNA test. Kuenda kunoreresa vana kune vasiri vabereki vavo. Imhosva inotongwa nenyika dzimu. Semabudiro yakuita pane zviri kunetsa kumwanasikana. Ari kumurume here izvozvo?
agere zvakanaka here pamereji yake kana kuti pakurarama kwake akakura asina zvimwe zvakamunetsa pakukura kwake. Ndiani akamurapisa? 6 months. Rakamutsa 5,000. Right. Saka nekumwe kuita dai mwana uyu ndiye wamuri kushungurudza imi vabereki, especially imi amai. Pakaenda unobuda murume uyu achiti kamwana akanda kukapa zita raamai vangu, imi chinyatsoziva kuti kune mumwe munhu. Ipapo hamuna kupambopafamba kuona kuti makanga makumunyeperawo achifungiza ndamai vake wasira mai vake. Ipapo zvakaitika baba, inini ndandiri mwana mudiki handinaumboziva, ndakazoziva ndakutotaurirwa kuti nezvamaita izvi chichi ndobva ndanyasoona kuti ko wakaziva sei kuti wanga wakurara nemunhu kana wanga uri mwana mudoko? Zvinongoitika baba. Zvinongoitika. Aiwa, nokuti ipapapa ka chiitiko chinoitwa pamwe usiriwo wega. Varume vakawanda munomu vari kuuya vamwe anenge ane 90 years akuya akurambiwa munhu achinzi no uyo asiwe kwedu uyu akauya ari kumusana. Apa tibva tatongera futi kuti kana kune madzimai wabva mukusangana nomwe munhu kusaidi uko taurira munhu kuti zvinenge zvakubuda ukaona mavara. Aiwa, enda ufambira unovhunza. Nokuti nhasi uno zvanaka kuti iye mwana wacho ndisoko futi, nokuti vese ndana soko, ndana baba vake, haana kurasika kana midzimu haina kurasika, asi iri kuda kuti mwana achengetwe uyu. Iwewe ndanzwa wachitaura kuti iwewe kuti uzoenda kunoombera sababa kuti mwana agarike zvakanaka imba iterame. Aiwa, izvo unofanira kutozviita ijuti rako semubereki. Saka uyu wotomurerutsirawo, asi wewe mukadzi wewe ndiwe uchatobisa kuti uripe. Iwewe ucharipa kunyepa kwacho. Sezvo uyu ndiye murume wako pachikamu changa chiri kutaurwa uyu achaenda unobisawo mombe kwana atezvara, mombe idzodzo achikwana atezvara dzichadzopfuurira dzodzoka kunodzorera kune uyu. Ndinoripa mari. Iwe wanga pane chimiro chacho dai wanga uriwo wangaenda kuripa mari? Ndikuva ndicharipa ndiri kujeri. Kunoripa uri kujeri? Saka uri banditi? Ndichaita banditi. Pakuita sei? Nokuti baba ndine ronda ra1980. Ra1980 rakonzerwa nani? Andita nhasi ndakunzi ndiripe uye ari yerobha akandirobha. Iwe dai wakarobhewa, ndita robhewa noripota kupolisi. Baba ndandichiri mwana mudiki ende ndaitya mai vangu munoyera tengo iya. Saka kucha kwako ikoko wakufira zvinonzi ignorance has got no defense. Yes, baba ndatenda. Kusaziva kana uchiwira mugomba unongowira mugomba, kana usingazive kuti apa pane gomba, asi ukaziva unorinyenyeredza. Apa tingaende kunoti wanga uri mudiki kana wagona kutakura mimba yacho ukazobara ukachengetedza secret, wanga wa munhu mukuru. Ndoda kutaura. Kureva kuti uyu muri kumupa safe kuti ari right. Uyu asi right uyu ari kuripa kwaari kuita uyu ari kuenda nokuti baba vako iwewe ndivo anatezvara nditi pfuma yeuyu yakabva yakaenda kunani. Saka ndiri kutaura kuti kapfuma yoyo yavakadya inofanira kuti idzoke because uyu akairipa kare. Mapamvu uyu akairipa kare. Iri kudzoka ichibva kubaba yabiswa nouyu. Yabiswa nouyu. Achanobisa kakuti arorawo kakanditi akakutisa mwana. Asi wewe ndiwo uchabisa kubalansa
kune mumwe wako wausina kubudira pachena kuti iwe inini ndabva uku ndakazvitakura. Wakauya nemwana wako kumusana kaiwe. Saka kuya kwako nemwana wako kumusana hauna kutaura chokwadi kaiwe. Saka ipa ndio pane nyaya haungaende kunozurayira izvozvo kuti upinde mujeri naizvozvo. Hapana chinopinza mujeri apa. Inini ndoda kungopa chikoro baba kuti kana vakakonza vakaromba vangani ndoda kuvaparonda. Haiwa izoona yamai papa ndakanzwa muchitaura kuti imimi makazosvika pakuchechuka nokuti manga makunamata. Andizvo makataura? Saka kunamata hakuna size, kunamata kunoenderera katatu kasingagume. Mapanzwa mai kungoti tisiye zvakaipa zvedu tifambe muzvitsvene. Saka apa kureva kuti iwewe zita ndiani? Chigariwa. Judgment yangu iri kubuda yakanangana kuti pakava nekudeceiva. Andimapanzwa vese zvakaitika mukuchanana mukudanana, asi iwewe wakaripiswa kuti ndiwe wakanganisa mwana uyu. Saka pfuma yawakaripa tezvara vako inonyorwa tsamba. Uyu achaenda kunovapa pfuma yavo. Wapanzwa? Kana vapa pfuma yavo hapana chavanodya kana kuseva, zvinongopfuurira zodzoka kwauri. Apa tatevera zvisina profit, tatevera zvechivanhu kuitira kuti uyo mwana uyo upenyu hwake utasanuke, baba vake vasununguke, iwewe usununguke. Nokuti mese izvozvi mwana uyo mese anokutengerezvo kupfeka, kana kumba kwake munosvika muchiraro hope, mese muri ana baba vake. Asi apa manje pane asara ari mudanga anove iwewe. Ndinoti ndiwo uri kuchengeta une vaning'ina vake uyu vari kuna uyu. Saka iwewe yako yekuti uda wanga Maria wanga ataura ichokwadi zvinorwadza kuti zvese zvataurwa izvozvo, asi Mwari anogona kuzokupa nepakuru pawanga usingafungire. Iwe kana wagona kunzwira nyasha mwana uyu is a victim. Hapana mhosva yakatadza kaenda kunoti nditsvage baba vakadai kamai vakadai. Zvakaenda kunoitika nemidzimu yenyuwo futi anasoko. Saka apa mombe zvawataura kuti wakabisa kuna tezvara vako, mumwe wako achaenda kunobisawo ikoko ana tezvara ivavo vachizopfuudza kuti zviye kwauri. Taura mambo ipapo nokutaura chokwadi ndiyotenda kuti vanashaenda akanzwa shumba ndinotenda. Ini ndakabisa kare ndine kurespekta dare reneni kamwe chete shumba ranase kuvedu. Ini handione nidi yekuti aendese mombe kwaatezvara uyu. Ini ndakatoita ndakapedza mombe yenga yakonanga kwandiri kuti isazotaura mangwana. Mwoyo wangu ndokuti uchene, kana kusina mambo ndakutaura kana kusina kuchena mwana yaibitsira mubereki wangu. Ini ndiri kunziye zvino zvindibhadhare mumbo kusha kwamai nekuti ndakabva zita papi chiterera soko nauya uri kutaurira izvozvi ndichaitaurira Chipuriro. Mambo ariko ande mambo wenyu ndichipuriro andini ndichamutaurira Chipuriro kune vanhu vakadai vachauya nemombe idzodzo ngadzipfuurire dziende dzinoripresa munhu akanga abatirirwa kuti aripe dzodzoka kwauri. Pane chakashata? Hapana. Nokuti imimi vaviri kuti unonda muri mabhuru maviri, uyaenda anobisa mari achiita unge ari kupa iwewe zvinomurwadza. Asi akaenda kunopa vakamubarira mwanasikana wakabara mwana naye anenge achifara ndaenda kunoripa mwana wangu kuna atezvara.
kureva kuti uyu anosununguka kuomberawo kuti mwana uyu agare zvakanaka. Iwewewo vako vachisunungukawo kuomberawo kuti vana vako vagare zvakanaka. Then kune imimi pane penalty. Penalty yenyu ndekuti ndiri kuda kuti kune vamwe makudzidzisa vamwe kuti vanofanira kungwara. Saka ndokuripisai mombe 2 mapanzo mombe 2 mukapa kubikira baba zvakanaka nokuti ndio vamwe varume venyu vari kukuchengetai. Imi musai vakukutu, imi vari mukadzi akanaka anototanga kutombera baba, because ndio vanonga waingo wakatosvika maybe pakunwa mapiritsi asi vakaya vakakunyurura padambudziko wanga uri, vakakubarisa vana vauri kuti mhuri yako, ende vana ivavo havasi vakura izvoni. Uyo kana akurawo pasi ka vana ivavo ukavatarira sekukumbira mai mubereki anotaura vana vake, vana vangu ndakandiri kudowo chakati kuti ndiitewo zvakati, ndivharewo maburi yangu. Hautaura kuti inawo dzakadai. Ndakachida kuti nditenge kambudzi. Wotora kambudzi kavo wochiziva kuti nyaya yako yauri kuvhara. Handiti ongoti my darling, no, ndiri kukupa izvi chipo zvinotendedzwa panyika nekudenga. Kumutenda rudo, it's part of love. Ndinokutenda. Iye anosununguko anenge aona mombe dzake 3 uko kana dzinenge dzakabiswa uko, then nedzamunenge mambudo dzobuda dziri 5, at least nhaka huru, chipo chikuru, upenyu hwevana 4 vawataura iwe kuti wakamubarira 5. Handiti inaka huru, uyu ndimambo nokuti akabereka tsitsi dzake dzichamuraramisa nekumuchengeta. Andiwa zvinzo ari kupi kreki wemunobudara iwe chindinyorerawo nhau iyi paero C4 imwe chandaikopi kuna Chipuriro. Handitika Chipuriro ndiye achaenda kunoita kuti vaSimon vabise mungava wokwana tezvara wavo kwavakaitisa mwana uko, then zvakanga zvaoffloadwa zichiswa pana baba zvaifanira kunge zvakabiswa naSimon vachanobisawo, then mambo urowo ndiye achazoyawo pani uyu. Ndokupera ungaite nhau iyi. Unotemwe chokutaura ndiri kutaura apo pekuti ndinorora kwati zvanhu vangu handisi kupikisana napo. Mwana uyu aroorwawo, pfuma yake handina kuiwana maoko mangu. Ino ndiona unorora kwani. Chiteerera ndikubetsere iwewe. Mukwasha wako hanzi akabisa chi? Mira ndiri kuvunza sati titsanga kutaura mapi 440 US. 440 US. Right, fine. Achiti zvimwe zvese zvireketo zvisakabvisa makuhari tereresa Gumbeze akabvisa. Saka ndandichiti inini mukwasha anofanira kuzvitaurira kwega panyaya yepfuma iyo. Kwete kuti inini nokuti ina asindakaibvisa, kwete kuti iye mukwasha ndiye aruziva mari yakaita sei yakabvisa. chiteerera kandi kubetsereso aripo aiwa hapana ndifunga kuti paSamonika vakataura kuti chamuzivisa kuti auye. Right, chiteerera mwanangu, iyoyo hainetse. Mukwasha wako ari apa, ava vari apa, votaura chavaka chaakabisa. Wapanzwa? Iwewe kana uchizoti mombe idzi dzahuna, mukwasha wako zvaanenge abisa ndozvinopfuurira zvoenda kupi kunoripa uko. Nokuti ungaenda ukafungidzira kuti sasokwawo vakapiwa zvavakapiwa,
havana. $400 iri kutaurwa iyoyo, $400. Ane makore mangari musikana? 44. Mugore kune 365 days. Ndizoka todambura toti 20 years. 20 years. Toti isisu. Pazuva rega rega sadza ranga achidya nekurapa kwanga achiitwa tongotora kakota kekungoti aiwa munhu uyu ngaapiwewo iyo ndi thank you nokuti apa hapana kuripa basa iguru ramakaitirwa soko apa basa ramakaitirwa iguru makachengeterwa mwana wacho akura akutoziva imisi vabereki vake. Saka ipapo hapana nyaya ndeyekuti mombe nhatu dzodzoka kune uyu ivi mombisawo mombe mbiri dzinoenda kana kuda tinonyora kuti pakutadzawo kwenyu kwamakaita kana kuti kukotsera kwenyu kwamakaita kuchengeta secret yamakachengeta ndiyo yandati munobisa mombe mbiri. Ani iwewe manje chiterera iwewe kana uchida kuti upiwe mombe idzodzo ndiwe unenge wakuenda kunotenga samoni yako makanangana neupombo wenyu makatira musango muri vaviri. Wazinzwa? Ini nezvaakandiita ndati akandipa ronda. Iyo zvokuti akapuhwa chi aiwa atinongedze iwewe ndiwo wakudzwa marwadzo after 44 years. Saka iwewe pakunyarara kwako pakusataura kwako ndipo pane mhosva yako. Asi muchimupa kuti ave munhu anonzi ari right uyu aiwa andina kuti ari right anoti ari right ndimwari uyu no right fine asi nauya tataura ndekuti iwewe enda unobisa marijuana tezvara vako sezvandataura ndichataurira chipuriro then mombe dzacho chipuriro mombe dzichaenda kune uyu iwewe mari yako yawakabisa yekuchengeta mwanayo takuripa wazonzi ndokutaurwa ndiri kuita wazinzwa ndinenge ndakuti chipuriro achakupa mari iyoyo then nawi iwewe kana ukasangana nachiwoya uchiona mwana wake hapana kana mukasvika dzimwe nguva pamba musvikoona aripo ari kuona mwana wake mazivana ende muri yama nehama. Shumba adiri kunyepera oyo aditi pane mombe hold on amudo yanga ndakoma norukumba kuyubikiro terera soko mukati menyika soko ndati muri ropa mwari muridzi ndianoziva mafiro yanoita vanhu kwete munhu atore ruoko kuenda kunobisa chinhu chasina kusika panyika. Vana munavo vangagoneka vangave vanani asi harisi juti ravo rekuti vaende vanoterminata upenyu hwemumwe munhu. Ndesaka mauya muno mudare kuti inini ndikutipatsanurirewo mufambiro unoita nhaka dzedu dzechivanhu. Saka apa ndataura ndikati uyu pake ari kuendawo kunopedzera nakuti ukaona tezvara zvavachabisawo uko zviri kuya kwauri iwewe mari yako yaunga wabisa zvadzoka kwauri. Uyu mudikani wako uyu hauna kumuramba hatito naye mumba ari kukubikira. Saka mukadzi wake anzi love is so great. Imama ini itodisisai zvakapetwa murume uyu mapanzo bvunzaenda kuda kuvhara imwe sasa mukundotaura kuti uyu anongobisa mombe nhatu haabise kana machira kana chimusha kwangu mati haabise kana gumbeze kana chimusha kwangu anongobisa mombe nhatu chete asi mombe dziri kuenda kuna uyu kuna Godfrey asa hana zvaaiyo amachira aya anozobisawo kuna achienda kuna Natezvara ndozvitaura kuti ndopamapawati achataura nachipuriro
which means kuti avo ndo vave totamba mombe yechimanda asi yechimanda yakuziva kuti ava kana vakabvisa yechimanda inenge yakudziva kuti ava kuzokwa ndovanenge vakudziva mombe yechimanda kana vakaibvisa nekuti avo ndo vakatanga kukusachira kuzvova tapinda kuti panoenda mombe yeumai yemwana pachaenda mbudzi dzemasungiro pachaenda machira anoenda zvemasungiro somuka yenyu ana soko atichada kuti sangane usati matisimudza ndakada kuziva kuti mombe dzinoyarini mombe dzinoteverwa saizvozvi ndati ndichada kumboti audience nachikuriro mapanzo then mombe dzinofanira kuti dzive dzinouya nokukasika chipuriro anozivawo ane mapurisa yake ani mapanzo munofonera sekofisi yangu na sekretari bvunza aitinzo tifambi ini ndichanoroora patisa mombe yangu handiti ndezvataura hobi izve mombe nhandizokutaura izvi asi zvonataura avava vati vanobvisawo mombe ingani 2 achipachi rume vangu saka pambatora mombe yangu yatirobvisa inini nemombe dzobviswa vakepa zaita 3 saka mombe dzavanyovanzi mombe nhatu tererai ndingiriki tererai ndipewo nzeve onai soko pari kunzi mwana wenyu uyu kuvabereki vake handiti ndimi makatangana naye ari musikana ndizona vaifanira kunge pakabiswa mombe yechimanda vaifanira kunge pakabiswa mombe yeumai nokuti mwana wenyu ari kutofamba ari kutotsika handimapaona then pozobiswa mombe yedanga imwe chete yababa dzinove nhatu saka mombe yeumai kana ndainini ndotika ndikaroora mukadzi akaroorwa akambinga akaroorwa nemumwe murume ndikabereka naye vana vangu murume akatanga kuvarora nobvisa mombe yeumai inini ndazovaroora ndobvisa mombe yeumai kana kazindapa murume wechitatu anobvisira mombe dzeumai vana vake vaanenge ainavo ngomutemo wake saka mombe yeumai haigoni nekuti kana tadaro tisina kugadzidza chivaro haigoni kuti mombe yeumai iverengodzi 3 ichienda kumwe asi kuti imombe inoenda kuna amai ndipo pacho pandabvunza ndiri kuti uyu kana akaenda akachajiwa rora nanatezvara vake urupanga vachifungidzira kuti uyu ndiye mukwasha wedu wekutanga ani mazona then wose dzese tsvimbo dzakarova uyu saka panhasi dzazobuda kuti aiwa kwanga kune rimwe gamba kuseri uyu gamba racho rinove iwewe ndiwe wabuda apa saka iwewe enda unogadzirisa raini rako wazinzwa uye vana vake vachabisawo zveumai ikoko hazvineinewe asi iwewe nemwana wako hazvinofanira kufamba zvakadaro zvazvichaita vazvakati imimi vazvakati muchabvisa mombe yedanga yekuroora mwana uyu 1 munobvisa mombe yeumai yemwana uyu mwana uyu hamusiri makamuchengeta uyu imimi muchabvisa mombe yechiredzwa ichienda kumba kwaamai avo kwavo kwavakaberekwa handitika mozobvisa imimi manje mombe yechimanda